Ndichikutambirei zvekare pano paHadzirare 263 pano panokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani tinotenda zvikuru nesapoti yamunopa panapa this YouTube channel. Saka kana uchiri munyowani this YouTube channel kusubscribe mahara wotina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari zvibatsire kuti video rineri ringe richifamba kune veruzhinji. Vadikani, audio yandinayo audio yamadzibaba veshanduko apo pavabata vanhu vakatengerwa mastand vari kupiwa mastands neZANU-PF. Dati muone munzwe audio yo, wapedza kunzwa audio yo utazvodofika comment section kuti pakataurwa chokwadi here kana kuti vanzvenga vatambira kure nechokwadi. Inisa Hatirari ndiri pakufamba nezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva ndinonzwa manyemwe paya pamunoti Hatirari unogona zvinondipasa manyemwe. Inisa Hatirari ndafunga kuti ndikutizei tosangana zvekare manje munguva inotevera. Much love. Makadi vana veZimbabwe kumatima nenyika nivari diaspora makadiko kwamuri ikoko. Isusu tiri kushamiswa nema MPs vanhu vari kusapota 2030 agenda yaED Mnangagwa. Zvinhu zvinoshamisa hazvisiri izvo zvatikavavhotera kuti vaende kunoita kuparamende izvozvo. Kutobhitreya zvido zvevanhu. Takavasapota tikavavhotera kuti vaende kunoprotecta constitution kuparamende. But apa tiri kutoshamiswa vari kutosapota 2030 agenda yaED Mnangagwa. Zvichireva kuti vari kutengwa ende takazviona zvakaitika munozuro vachipirwa mastands vachipirwa mari. Saka ndiringokurudzira vana veZimbabwe kuti vanhu vakaita sevakadai baba vanhu sema MP iwayaya next elections anotevera havasi vanhu vekuvhotera futi. Musafe makasarudza vanhu vakadai vana veZimbabwe. Hatina kwatinoenda nevanhu vakadai. Vatorairidza pachena kuti vanoda kuguta kuti matumbutu avo itoto. Havana kana basa nezvido zvevanhu, havana basa nekutambura kuita vana veZimbabwe. Ndaitokurudzirawo futi nevari muZANU-PF kuma next elections musavasapote futi vanhu vari kusapota 2030 agenda. Nokuti kuZANU-PF ndiri kuzviziva kuti muri kutorwadziwawo nazvo. Kune vakawanda 3/4 dziri kutoramba 2030 agenda yaED Mnangagwa. So ndorangokurudziraiwo kwamuri ikoko kubato renyu reZANU-PF kuti kuma next elections anotevera musafe makasapota vanhu vakadaro. Musavhotere futi vanhu vakadaro. Bozi vanokanganisa nyika, vanokanganisa kurarama kwenyu mune ramangwana. Havana kana basa nezvido zvenyu, havana basa kana nokuti muri kutambura munyika. Vanoda basa nekuguta kumatumbu avo ende zvabuda pachena vachipirwa mastands vachipirwa dzimari. So zvinhu zvinongotirwadza sevana veZimbabwe. So ndaingokukurudzirai vana veZimbabwe kumatima nenyika kuti ngatikwangwe kuti tichibatana tichiona nezwi rimwe chete nemuono mumwe chete kuti nyika yedu inake, nyika yedu ienderere mberi. Yakuda munhu ane muono, munhu akazodzwa. Ndofunga vana veZimbabwe mazviona tadzidza zvakawanda kubva gore rakapera kusvika pari nhasi. Tadzidza zvakawanda kuti kune vanoda kuguta kwematumbu avo vasina basa neupenyu hwevanhu. Vana veZimbabwe ngatichangamukei. Ndatenda.